vazukuru ka vazukuru ndaudzai chokwadi chaizvo kunonzi kupisa ka nekubvira ka zvakatosiyana ukanzwa uchinziwo uri kupisa ka kupisa makamboona marasha zvaanenge achiita zviya marasha ukamatsika kana kuti ukabata rasha ka unotsva anenge achipisa but kunonzi kubvira ka kubvira ivivi handinorudziwa rinonzi vivi remoto vazukuru ndo kunonzi kubvira asi kubvira kwacho kunozosiyana kubvira kwachona kunozosiyana manje kunosiyana right inzwaika zvakanakira moto ka unobvira wozotanga kupisa wozodzima ndo zvakanakira moto vazukuru moto moto unotobvira wobva wazopisa wozodzima kana muchida kuzvizama izvozvo ka vesai moto nhasi anditi mozomuka makuseni kuti munoona uri chiripo here moto right inzwaika sekuru wenyu ka sekuru wenyu ndonakirwa zvangu ndakagara zvangu ndichiona zvine zvichiitika umu aiwa kana ukasati wasubscribe to this channel ka I kindly ask you to please mzukuru ka pana chekumirira subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever you upload a video you will be notified. Thanks very much kunaka subscribe vanoramba viewer vanotitsigira this family channel. Family yachona inzwaika vazukuru ichannel yasekuru venyu nevazukuru vanova imimi handiti ndosaka tichiti taurai kumacomments uko tipe masuggestions zvamunoda motiudza ikoko tinobva tazviita panapa nekuti channel inoyi ndeyekuentertaina imimi right inzwaika izvikomana zvekwaJava zviri kupefoma mukoma ari kumhanya nekuku achidhumiza intaneti nekuku mufana wachona panga achidhumisawo naka inzwai manje mukoma wachona akabvaita mukoma wachona haasi kumira ari kuita anonzi mapati ari kuita mapati kuita part 1 part 2 part 3 right yekuexposa munin'ina wake zvabva zvazobata kuti ari kuexposawo nemaprofets ene munomufolowa munonoona maprofets achiita kunonzi kubvarurirwa gure kubvarura mukomana kubvarura haana waari kusiya haana waari kunzwira tsitsi akabvarura wakomana ka vese maprofita amunofunga amunoziva ari munyika medu mezimbabwe munomu vese anafredana makandiwa naangel vakaundurwa nemukomana manzwa kubvarurwa muri kuona zvandiri kuita izvo vakabvarurwa nemukomana simba akaoma right simba manje ka aita kolabo yaita nasimba chikanza simba java simba rashe java nasimba rashe chikanza handi simba rashe chikanza momuziva ka ndouya asingaurirane futi najava profeti panga naye passion handiti havanatsonzwanana havanzwanane last time akamboita kamuka live kavaiundurana vachiti ndiratidze miriyoni apa ndiratidze mari simba so panganai zvaakazoita nezuro manje panganai akabva azotobva abudikira nekabhegi kakasungwa mari ma100 US kwese takapedzera kumaona kare takatomaonaona panga ende mari yakaonda kudaroka vamwe tasati takamboiona ende tasati tamboona muzimbabweni anobuditsa mari kana aripo makamboona anouya pasocial media achiratidza miriyoni handinayo miriyoni iri apa ichizunzwa kubuda mukabhegi handikati vanhu vane mari dzavo vanhu vane mari dzavo akaratidza but takuzoendawo macomments vamwewo vanga vakutaura zvakawanda vanhu vakawanda vakataura zvakawanda vamwe vaiti kudiko orit handisi kuda kutaura zvakataurwa navo ndo izvi zvandaisa apa mumasaidis ndo zvakataurwa nevanhu so vamwewo ndo vaito miriyoni inenge iri kurandzwa simba chikanza because simba ndewo kumbonziwo simba rakabhachika kwako ndo zvakaita munhu ane miriyoni hauna mari simba handiti
vamwe ndo vanga vakuti waiwa profetika iwewe chingoita stick nenyaya uchimbo umwe akanyora ndakateerera akati hanzi siyana nekushandisa zita raMwari zita rakuti profeti ungoidhila nedzauri kumhanya nadzo idzodzidzi ndeumwewo ende iyeye ndakamuita sendakamutsigira zvamugozi panga manje ka anoita zvinhu zvake achida kuisa mabhureki anoita achida kuisa mabhureki achizofunga kuti handine kuchechi kwandinozopinda nesande saka anenge asingade kuti zita rake ringe riri rinosvibidziwa but I don't think kuti anybody is dragging his name into mumadhaka. He's dragging his own name mumadhaka mukomana right iye nefamily yake azosvika paazoapologize akati kune vese vakataurwa mazita avo hanzi is going to make sure kuti vese vakauploada mavideos anga achiitwa nasimba simba raShejavha his elder brother iye semunhu ane mari ati ndichakwanisa I'm going to clean up the mess achacleana so ameno isusu maYouTuber wandiswa ndizhinji vachiona tanga tichiuploada mavideos anga achiitwa nemukomana because ane maviews ane market yakanaka mavideos because inzwaika isusu hatirefure game rinotambirwa kunze kweground as long as mukapinda muground tinotorefura chete so pashoni inini hanguka inini kuna panganaika if he want to clean Messi he must clean his own brother ndiyo Messi yavaitori nayo and he must first start by cleaning himself kwenda uda uchikidzira vanhu vanenge maYouTubers they just take and upload as it is so usada kuchikidzira vana vevamwe vanhu mudikani nekuti une mari uchida kushandisa advantage kuti une mari yakawanda kuti unoda kukanganisa makeri evamwe vanhu because YouTube itself kubasa kwatiritori kubasa kunenge kune vanhu vevamwe vanhu so iwe kana uchida kuvarova nestrike semunhu ane mari kamiliyoni taiona unayo you can do whatever you want but usadaro munhu anofanira kudhila naye is your own brother vamwe vanobva vati sungirira imbwa yako sungirira imbwa yenyu sungirira imbwa dzenyu semunhu mukuru ndatotaura kuti dzenyu ndatopedza so bhora mukatitambira muground isusu tinotorefura hatirege kurefura nekuti madii if you want your life to be private do it muri kumba wenyu kwete oda kutichikidzirira vazukuru vangu maYouTubers that must stop hangu ndanakira kuti handisa ndadya mari yemukomana uyu pamwe ndichazonyarirawo kana ndaidya but that must stop ndatopedza so sasekuru ndochanda kuti ndiuye nacho vazukuru vari kubvira hanzi nemukomana hanzi aiwa simba ari kupisa madam boss ari kupisa inini ndiri kubvira so abvira zvako mukomana inguva yako asi ini semunhu mukuru ndinobva ndakudza kuti aiva madziva mamwe achona atova mazambuko so paunenge uchibvira ramba wakakuchidzira moto muzukuru kuchidzira moto urambe uchibvira ndatopedza so maita basa vazukuru vangu tangoti tingouyawo nacho icho anditi